Tinamate tunakutendai mwari wedu muzwara nasi tinokutendai namanzwi ose tariro kunyika yedu izwirenyu rinodaro kana vanhu vangu vanodetswa nezita rangu vakazvininipisa vakanamata imi mwari kudenga makati mucharapa nyika yedu tinonamata baba vedu munguva namazuva tatarisana nawo ngave mazuva ekurapwa kwenyika yeZimbabwe tinokutendai nezvamakati gadzirira tinokutendai nezvose zvatinonzwa zvinotipa tariro tiri kunamatira mumwe nemumwe wamatendera kuvapano pavachabva panzvimbo ino ngavatungamirwe nemi kuchengeta kwamwari baba mumigwagwa baba tinonamata nezita rajesu tinoramba tichiramba mweya weviolence munyika yedu chitaura mweya werugare mweya werunyararo takukudzai fambisai vachafamba mumigwagwa vatsivirirwe kutsaona taremekedza zita renyu mwari muzita rababa neremwanakomana noromweya mutsvene amen ngatisafamba mira muri papo vanhu veshanduko vafamba mutsvene handizvoka kana purezidenti ofamba tofamba navo anzwe good hai jamaa segoromonzi I love you god bless you tinotenda Maruto, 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 Maruto